ZANU-PF yazowina ma-constitutional changes ayada kuita muri Zimbabwe nekuti mashoko ava kubuda panapa achitaugwa naUpo Ching'ono achara mafacts aiwa anosapota muvhu ravarikuda kuita nekuchinja kuti aiwa muparliament kapresident vanotongochuziwa aiwa nevanhu vane majority vakahwina kandi vakatora majority muparliament sezvamuziva kuti aiwa sengezo chabanguka akatongopa ZANU-PF majority 2/3 majority. Saka ndiani anozodefenda kuti mutemo waruda kuisa uyu urege kuimplementiwa muri Zimbabwe? Sabinda mashoko atara nokurudzirwa usubscribe ulike utina on the bell icon torambochera maupdates anokupa PANECHAMISA News Live. Nokuti anonyanyura achiti a very senior government official has told me that the ZANU-PF government is considering a constitutional amendment to remove the direct election of a president, opting instead for the South African system where parliament will elect the president. This means that the party with the most popular number of MPs gets to take the presidency. This move is clearly driven by the realization that ZANU-PF presidential candidates have struggled in the last 6 elections, while their MPs have performed much better than them. We will defend the current constitutional arrangement and how will they do it. Ndomashoko ari kuyatara panapa achiti aiwa mutemo wada kuimplementa uyu nenyaya yekuti ZANU-PF yagara ndoitori nemajority yangu muparliament macho ma-MPs akawanda makansila akawanda. Saka ndiani anozombova avoida kuisa mutemo uwoyo wakasiyana newekusouth Africa? Muri Zimbabwe chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa taona kuti nhau ima-constitutional arrangements iyi yazonetsa. Tiudzei mafungiro enyu ine comment section medu. Aiwa kusangana nosubscribe kulike wachena kutina on the bell icon torambochana maupdates anokupa PANECHAMISA News Live.